Ndasonifadze. Baby ndane nzara ini. Baby ngona chisha. Ndakakudza kudhara kuti ida inini kuti kuda mari. Because inini maso wangu asikana kubudirira baby. Mawandirega nitoita zvinhu zvekuti ndibaye pa noise. Aiyo, saka ungakuendesa izvozvo here. Chikuperekedza kwe. Ndakutona unoona chii ndatononoka ndotombonorowa ba voice. Chikuperekedza zvavo. Baby chingondwara retu voenda. Ndokota kunokwira. Leo ni zvese zvataita nhasi, zvese zvataita ndofamba nenzara here. Kana kusi kuti ndiri kuti ndiende nenzara baby but zvinhu zvachona mawani zvakatonyanya pati mawani lazoona time zvinhu zvachona zvakutondikurira saka iyo ndozokuona mangwana tora kuti mhomu zvose zokurambidze kudzoka waisi Bruce une shuwe iwe Bruce anyway baby uri kuona chii thanks yo nekamusini waisi bhobwa mupoto waika kari safe waisi nisiya foni yangu kuna Bruce guys. Afamba siya. Enda nikupi. Uyarapa zvaninga kutodya. Kutodya zvangu. Apepina zinonga dola. Wachaona mari wani. Nanonga dola. Songoda ndide uchiona warinonga paimvura ipapa. Dola baby. Urona tiyo. Chingondipako Bruce ndingodya ndikunzwa nzara inini. Baby ukukopa. Nganingambo plus mari yekunonga izi yekubanana. Noroyewa baby. Anyways, ndaringa foni yangu hapo ndisiya foni yangu. Foni? Eh. Basi mtuesha. Kana baby. Sinipa kwa foni yangu. Saka inrega ndidi ndoni plan zingu. Makanga baby. Mkomona yakakwanira. Ai ndo mistake yandakaita. Tamba morenge tamba. Smart music. Tamba morenge